musha malatest nhasi ndachiri kupisa asi ndachitaura regani chingamidza vachangosvika zuva ranhasi paBombshell Television. Please don't forget to subscribe to our channel. It's Bombshell Television. Musha malatest musha zviri kupisa. Nyaya yandaya nayo inyaya yezvigunwe, nyaya yanetsa patown. Saka pane mukomana akatobvako atione GD6 zvamanje akatobvako asi sina chigunwe atonayo mota yake. Saka da kuti ndikuradzai mukomana uyu achiradza umbowo kuti haisi nyaya yekunyeba, zviri kuitika ende zviriko. Saka pakaipa guys, nyika yaenda kumawere. Then macomments manje ari kuiswa nevanhu panyaya iyoyi. Vamwe vari kuti kutova nezvigunwe 10 kumakumbo unnecessary pleasure, unnecessary luxury. Because hazvina vamwe vachiti makazoti zvigunwe 10 zvinoshandei, umwe achitiwo ndane 20 years ndine zvigunwe asi ndisati ndambozvishandisa zvekumakumbo. Saka kasanike kadiki zvako. Vamwe vakati zvinhu zvakwira amana, chigunwe 1 chakutenga mota chidiki chacho. Saka pakaipa nemascreenshots aitese umbowo huri kubuda pascreen apo pachitoratidza kuti dhiri riri kutorohwa ende zviriko. Saka pakaipa guys, ndozvanga nazvo. So let us know your comment in the comment section below kuti unozvoonosei and zviriko here. Enjoy the video. Thank you. Chizodira vanyatsoona kuti tanayo iyi GD6 iyi unosara kuwana unozvezvigumwe hazvisina basa unozvo akavinda tirimo ura vaoni aiva achiti ifeki iyi adibazona kumara unosara usasirira mukadzi wangu anyatsoona mukadzi zvaenda izvigumwe hapachina tamo muGD6 nayo takaenda kwazvo 10 hazvina basa. Mangwana tokutora haikubva kumana